This video has been recorded in the Shona language. If you are interested in this video but you do not understand the Shona language, you can check in the comment section. You are going to find a link. That link takes you to a video which contains the same content like this video, but that one is recorded in the English language. Thank you. In this video, tiri kuda kudiscussa the idea of a simultaneous equation. Kana tichiti the idea of a simultaneous equation, tiri kuda kuvhunza mubvunzo wekuti chii chinombonzi simultaneous equation. Kana tichiti maequations maviri ari kusangana simultaneously zvinomborevei. Patinopiwa masimultaneous equations tichinzi titsvage x uye tozotsvaga y, tinenge tichimbotsvagei. Kuti tinzwisise the idea of simultaneous equations, tiri kuda kushandisa masimultaneous equation maviri anoti y minus 2x is equal to 4, ndoequation yedu yekutanga, then 2y plus 6x is equal to 6, ndoequation yedu yechi2. Saka tiri kushandisa masimultaneous equations ari maviri aya. Toda mashandisa kuunderstanda kuti chii chinonzi masimultaneous equations. Chatiri kuda kutanga kuita, toda kutanga taita recap. Recap yatoda kuita iyi, toda kudiscussa inonzi iyo the equation of a line. The equation of a line. Chii chinonzi equation of a line? Kune vanorangarira vanoziva kuti the general expression of the equation of a line inoti iyo y is equal to mx plus c. Y na x ma-coordinates, it's a point. Then m yakakosha, m inenge ichirepresenta gradient. Vamwe vanoiti slope. C iri kurepresenta inonzi y intercept. Tichademonstrata kuti chii. Saka tanzwisisa kuti that is the equation of a line. Chatakuda kuita manje, toda kutora masimultaneous equations ari maviri awo, toda kumaexpressa as equations of lines. And after taita izvozvo, toda kudrowa malines acho on a Cartesian plane. Tiri panapa tiri kuti isusu toda kuratidza maequations aya as equations of lines. Saka equation 1 hainetsi. Tikatarisa panapa tikuona kuti y anofanira kunge ari kuside rake ega, then mx plus c zvava kuside razvo zvega. Saka we just want to make y the subject of the formula. Saka for equation 1 hazvinetsi, it's just y equal to 2x. 2x iri kubva pakuti minus 2x yatransfer yajamba ecosine ichiuya kuno, and we know kuti kajamba ecosine inochinja from a negative to a positive. That's why tina 2x. So y is equal to 2x plus 4. This is equation 1 written as an equation of a line. Taakuda kugadzira equation 2 kuti ive zvakare equation of a line. Kureva kuti taakuti 2y it's equal to, then again pachaitika transference iyaya, changing from a positive to a negative, kureva kuti tava na minus 6x plus 6. But something is happening here. Ngazvitarisisa muchaona kuti isusu tiri kuda kuti y ave with a coefficient of 1. Tiri kuda kuti y ave ne coefficient of 1. In simpler terms, hatisi kuda kuti tive nenhamba inomultiply y. Hatisi kuda nhamba panapa, iyi nhamba yatiinayo. But tikatarisa tichaona kuti we have 2 as a coefficient of y, minus 6 as a coefficient of x, and just 6 as a constant. Tikada kudivide every term panapa na 2. Tikadivide panapa na 2, pano zvakare na 2, pano na 2. Tichaona kuti 2 iyi ichakancela iyi, then 2 iyi ichapinda 3 times, then 2 iyi ichapinda again 3 times. Kureva kuti equation number 2 written as
an equation of the line. Inenge iri y it's equal to minus 3x plus 3. The equation number. Saka we have expressed tanyora simultaneous equations atapiwa tamanyora as equations of lines. What do we need now? Equation number 1 yanga ichitiyo kudini y it's equal to 2x plus 4 ndiyo equation number 1. Then equation number 2 yanga ichitichi y it's equal to minus 3x plus 3. Y it's equal to minus 3x plus 3 ndiyo equation number 2. Tiri kuda kudraw ma equations aya Cartesian plane, but kuti timadrowe zvakanaka, what we need is ngatidaiso ngatiti equation 1. Then for equation 1 tiri kuda 2 points. Kuti udraw a line zvakanaka you need just 2 points. Saka ma points edu aya we have x, y. This is our table. Then we need to find out what is y when x is 0 and what is x when y is 0. Sando ma 2 points edu atiinawo. Saka tiri kudhula neequation 1 so far. Kureva iko kuti ngatitire macalculations acho panapa. Tiri kuti y it's equal to, toda kutanga nesituation yekuti x ndi 0. Kureva kuti we are going to substitute pana x with 0. So it becomes 2 times 0 plus 4, which is any number times 0 ndi 0, remember. Saka y it's equal to 4. So panapa tina 4. Then we now need a situation where y is actually 0. Kureva kuti replacing y with 0 tinenge tana 0 it's equal to 2x plus 4. Then this 4 manje yakuya kuside kuno to become minus 4. It's equal to 2x. Kureva kuti we are going to get what? We are going to get, dividing both sides with 2, we are getting x equal to minus 2. Then let us now deal with equation number 2. Toda kutsvaga 2 points. And this is our table representing the values. A point where x is 0 and a point where y is 0. Our equation number 2 iri kuti iyo y is equal to minus 3x plus 3. So substituting x with 0, we are saying minus 3 multiplying 0 plus 3. Saka panapa tinenge tava y being equal to 3. Then a situation where y is 0, tiri kuti 0 it's equal to minus 3x plus 3. Then minus 3x ikauya ku left hand side tavana 3x are equal to 3. Dividing both ends with 3, so revise x is going to be equal to 1. Saka panapa ndi 1. Saka endo ma tables atiinawo. We have a table for equation 1 where x is equal to 0, y ndi 4, where x is equal to minus 2, y ndi 0. For equation number 2, when x is 0, y ndi 3, and when x is 1, y ndi 0. So let us represent these two equations on a Cartesian plane. Toda kudraw these straight lines. So what we need is, tofanirwa kunzwisisa kuti equation 1, we need to know kuti equation yacho ichii. Equation yacho iri kuti y is equal to 2x plus 4. Then what is our table? XY table. 0 minus 2, 4, 0. 0 minus 2, 4, 0. So this is equation number 1. Equation number 2, y is equal to minus 3x plus 3. Minus 3x plus 3. And our table iri kuti iyo 0, 1, 3, 0. 0, 1, 3, 0. With this information, tinogona to draw our Cartesian plane. So this is going to be our Cartesian plane. The vertical axis ndo inonzi y-axis. The horizontal
axis ndoinenge ichinzi x axis. Takatarisa kunoku, we are going to observe kuti toda kuziva kuti what will be the maximum x coordinate yatiri kuda. Saka tikatarisa x for equation 1 tiri kuona kuti the maximum is 0. Tikatarisa x for equation 2 tiri kuona kuti the maximum it's 1. Saka we are going to have 0, 1, we are at liberty kuwedzera kana h2. Then tikatarisa our minimum, it's actually minus 2. So it's minus 1, minus 2. Tikazviita futi for y-axis tiri kuona kuti we should get to 4. Saka we have 1, 2, 3, 4. Mind you, this is not to scale, it's just a rough display of what is expected of us. Saka the minimum we should get to in terms of the y-axis is 0. Saka we can just add minus 1 here and maybe minus 2. Takadai so manje. Let us now plot, and let us now draw equation number 1, the straight line for equation number 1. So we are going to represent it with a different color kuti zvinyatsokuoneka tiri kuita sei. Saka tikatarisa patable pedu manje, tiri kuona kuti kana x ari 0, y anenge ari 4. Saka uyu ndechi ndo panenge paina y kana x ari 0. Then kana x ari minus 2, y anenge ari chi? Y anenge ari 0. Saka panapa. So what we have to do is with a ruler tinogadzira a straight line. Saka apa since I do not have a ruler, I'm just going to try, this is my straight line. And then pa straight line apa we have to indicate kuti tiri kunyora equation yani y it's equal to 2x plus 4. And mind you, tarisisai kuti patasvika papoint ya4 tapfuurira, we are allowed to extrapolate. Then patasvika papoint ya minus 2 tapfuurira zvakare. That's extrapolation. So this is our equation number 1. Ngatite equation number 2. Takuda kuita equation number 2. Tikatarisa pa equation number 2 tiri kuona kuti kana x ari 0, y anenge ari 3. Kureva kuti ndepanapa. This is the point. Then kana x ari 1, y anenge ari 0, ndepanapa zvakare. Saka our straight line is going to be chibva kunoku extrapolating. Saka straight line redu tichida connecta mapoints aya ari 2 tinenge tichidai so. This is our straight line. Then totaridza kuti equation yedu yatiri kunyora panapa ndiyani? Y is equal to minus 3x plus 3. Saka as you can see kuti my equations edu ari kusangana pa point ishi. Ndo paari kusangana. Pa point ndo panenge tichiti my equations edu asangana simultaneously. Then tikada kutarisa kuti point inenge imbori chii, tikadai so tikadonedza panapa. Tikuona kuti iyi ndiyo x value yacho iyi. X. Then tikauyisa kuno ku vertical axis, iyi ndiyo chi? Y value. Saka pa point tina x, y. Kana tikada kuikota tishandisa our Cartesian plane cutting. Ndizvo zvinonzi ma simultaneous equations. Tikasolva ma simultaneous equations edu, ma values a x nema values a y atichawana anofanirwa kusatisfy a point A. Saka we can solve our simultaneous equations using 3 methods. Tinogona kushandisa the method of elimination, the method of substitution, kana togona kushandisa the graphical method. As a graphical method, tinongoishandisa chete kana tiine graph paper. Because tofunga kudrawa ma graphs edu anenge ari exact in terms of scale. A well-defined scale which is correct mathematically. Scale yakanaka. Scale chaiyo inofanirwa kushandiswa. So let us do this exercise. Ngatisolve my equations aya simultaneously. Saka inini I am going to choose to solve these equations using the method of substitution but with a little tweak. Kana uchida
nzwisisa mamethods aya. We have a Shona video and an English video rataka-uploada explaining the method of substitution and the method of elimination. Here we are just going to assume that it's common knowledge to everyone. Saka, let us do it. Now y is equal to 2x plus 4, equation number 1. Then now y is equal to minus 3x plus 3, equation number 2. There's a certain property yema-equations yandoda kukuratidzai. Kueconomics inonzi transitivity. Inonzi transitivity. Let us do this. Transitivity. I'm not going to exactly represent transitivity with chi, but idea transitivity kana uchita consumer behavior, that is economics, is the same as we want to demonstrate here. Saka tiri kuti isusu kana A are equal to B, A zvakare over equal to C. Conclusion yatinayo ndeyekuti B is equal to C. So this is logic. A are equal to B, A are equal to C. Zvoreva kuti B na C vari equal to each other. Saka toda kuapply this logic kusolve ma-simultaneous equations avo. So tinomaita sei? Saka tiri kuona kuti y are equal to 2x plus 4, y are equal zvakare to minus 3x plus 3. Zvinoreva izvo kuti 2x plus 4 are equal to minus 3x plus 3. Saka panapa tiri tichiti A ndiye y wedu, and then B anenge ari 2x plus 4, C ari minus 3x plus 3. Saka na A are equal to B, y are equal to 2x plus 4, A zvakare are equal to C, y are equal to minus 3x plus 3. Zvinoreva izvo kuti 2x plus 4 are equal to minus 3x plus 3. Then tadaro, let us solve this. To solve this hazvinetsi, tiri kuti isusu 2x then minus 3x ichauya kunoku yosvika iri plus 3x iri equal to 3, then 4 achaenda uko achisvika ari minus 4. 2x plus 3x ndiani? Ndi 5x. So 5x are equal to 3 minus 4 ndi minus 1. Then panapa tiri kuti chi? Dividing 5, dividing 5. Kureva kuti x anenge ari equal to chi? Minus 1 over 5. Ngatidzokerei kunoku. Panapa chekutanga that x ndi minus 1 over 5. Can you see kuti x iri negative? Kuanswer yedu yatawana tasolve ma-simultaneous equations. In like manner, zvichitoredzera zvine kufanana, tiri kuona kuti panapawo x ari negative because anenge ari chi? Ari kuleft kwa0. But once x yedu it's minus 1 over 5. Can you see that it makes sense that x ndi minus 1 over 5? Because here it's much closer to 0 and it's actually before minus 1. Saka it's minus 1 over 5. So value yepanapa inenge iri chi? Minus 1 over 5. Saka tiri kuti x are equal to chi? Minus 1 over 5. Saka kana takunyora ma-coordinates epanapa tinenge takuti minus 1 over 5, then takuda kutsvaka y. Alright, let us see kuti y anenge ari chi. Y afango kutinetsa. Tinotora any equation, either equation 1 kana kuti equation 2, to substitute x na minus 1 over 5, then we calculate for y. Saka, for the sake of simplicity, I'm going to take equation number 1. So y is equal to 2 multiplying do substitute x na minus 1 over 5 plus 4. Let me solve tonotowane pana. Saka tiri kuti y are equal to 2 times minus 1 ndi minus 2 over 5 plus chi? 4. Saka panapa tinogona kuti y is equal to minus 2 over 5 vatati plus 20 over 5. Why tati 20 over 5? Because 5 into 20 ndi 4. Saka ta replace a 4 iyi na 20 over 5. But umwe munhu angona kuti mazviwana kupi? Kana usingadi kuzviwana through
kungotarisa and just your knowledge of math. Unogona kuti 3 5/5 kureva kuti uchaconverta this number 4 into a mixed number which is 3 and 5/5. We chose 5 because tiri kuda kuti our denominator ive 5. Then iyi manje ukada kuiconverta to an improper fraction inenge iri 3 times 5 kana kuti 5 times 3 ndi 15. 15 plus 5 ndi 20/5. So ndozviripo. Sangati weke tione tiwanani. Saka y anenge ari equal to -2 plus 20 ndi 18 dividing 5. And 18 dividing 5 tikada kungoiconverta ku mixed number inenge iri 5 10 15, that is 3 16 17 18, a remainder of 3/5. Let us see kana zvimeka sense. So it's a 3 and 3/5 panapa. It makes sense kuti panapa it's 3 and 3/5 kuti point apa ndi 3 na 3/5 because it's positive and also it's almost 4 but not exactly at 4. So atinoti ma-simultaneous equations amadzangu tikutaura ma-straight lines akadrowiwa pa-Cartesian plane, but ma-straight lines aya they are meeting at one point. They always meet at one point. That point can be defined in terms of an x coordinate and a y coordinate. As you can see panapa kuti we have the x coordinate panapa and the y coordinate. Saka tikacalculate ma-simultaneous equations, point yatiri kuwana x value ndio x coordinate which is in this case -1/5, and then point yatiri kuwana as in y yedu ndio the y coordinate which in this case is 3 and 3/5. Then tademonstrate taona kuti it makes sense. Ma-values atiri kuwana tacalculate tichishandisa substitution nema-laws of logic ndo ma-values ari kusatisfy this graphical representation of the straight lines. So this is the idea of simultaneous equations. Kana mabatsirika nevideo iri, it is my plea, earnest plea, chikumbiro kuti musubscribe, moshare, molike. Izvi zvakakoshera kuti vaya vane zvavanoda kudzidza kumasvomo vanobatsirikawo. Kana muine mibvunzo maringe nemawekero ataita apa, munokwanisa kubvunza mucomment section. Kana muine imwe mibvunzo ye-O level maths yamungada kubatsirwa mairi, munobvunza zvakare mucomment section kana kutsvaga ma-contact details angu amunowana kuma-details e-YouTube channel iyi, then monotumira that question directly. Otherwise, thank you.